simudzire murume wake. Mukadzi wakangwara unosimudzire murume wake. Kufana nawo futi nemurume unosimudzire mukadzi wake. Hakuna munoti gogo gweku yauzokupangira iyi. Hakuna ichocho. Muri tu. Ndimwari dzeupenyu. Kana mufanira kufarirana muchitsurana mune zvakanaka. Pane nomubvunzira. Tadotopedza nguva. Kutsigira mataura angu rimwe. Zvinofanira kuti zvizi baba bve kubasa ndidika. Ouya. Mai onini wewe uya tigare apa. Wogara apa. Mare ndashanda kubasa kutanga TV. Ngei. Muri pamwepo. Morongera na pamwepo. Atichadzoni mari. Atichadzoni mari. Ai zvana morongera na pamwepo. Saka mare iyi. Chitoro iwo yedu. Wongo chini. Doro. Ngati chiroma zvakadai. Muri pamwepo. Kwaito nyanya zokonza baba bve kubasa nemare yauya. Mai atoiziva baba yakadhakwa kana kuti mai atoitawo zvavo. Amweni mai auto akaimba yawo baba azvizivi. Mare iyi yabva papi. Saka mukarongera pamwepo as a family kudai. Zviro zvanga zvechidini? Zvechiendeka. Namukadzi wacho yake yaanenge ashanda unondikombidzirawo ere. Ndozvendabhuya kuti as a family. Akatipindura yapo. Akatipindura kupindura hapo mvuto. Kwa hiyo mnukambizira era varume. Mare munokudzira. Chakatanga ngechakachenjedza. Pamusoro chakatanga ngechakachenjedza. Kuti isusu tizokorere kuibudise pajekerera imwana baba ndimuri kuikonzeresa izvozvo kusabudise mare pachena kuti ndashanda mare yakati saka mare yendinayo ngeiyi akadzi tikapuwa futi he mare yacho taakutoramba kana tikakumbirwa ndibaba kuti chimbondipawo $20 ndimboende komwawo saka kwedu isusu kumaraini zvakabva kuitika murume wakaenda koshanda 700 aende koshande mari inosvike 700 zvikazi mari iyi yandashanda mukadzi wangu chibata chimbondipawo $20 mukadzi wakaramba nemari yakwako chaiwo zvotokonzere mhiri zvonga Saka adi kutoratidza akadzi acho kuti anaonyererwa shaya ana baba chikonzero chakati hai chabata chizvemuwatika honzeri inyaya yekunyima nebonde ndiyo yanyanye kutiriridza andika saka vakadzi chikafu chavo banga chidini ngapuwe handizvo baba iwe baba momirai pamusoro iwe baba usaende kuchikozodo totenda nekuteerera kwenyu vakanaka vabereki vaite zvakanaka. Baba wedu muzita raJesu mangwanani ano tinouya pamberi penyu pasi pechigaro chenyu chenyasha tichikutendai baba nezuva ranhasi remwatitendera kuva pano panzvimbo ino watinoti muzinda wamambo Ngorima watinotendera kuti imi mambo Jesu ndimwe makamisikidza muranda wenyu nechikonzero. Baba wedu muratidzeiwo simba rekutugadzirisa nyaya dzevanhu venyu mwakaisa pamusoro penyika ino. Tinotenda kuti simba renyu riripo pamusoro pake sesimba remwakapa mambo Soromoni. Tinokutendai baba wedu muranda wenyu aripo semudziyo wenyu womunoshandisa mushandise semudziyo wakakosha. Baba wedu kutendai kuti nhasi chafamba zvakanaka tichitungamirirwa ndimwi muzita raJesu ndanamata amen. Amen. Maita hili kesa tagara pasi usama kwa mambo Gracias.
Ngona ino kutuni. Takumbira maoko mama. Now. Henyu. Chakura sabu kuvumisai ni muri ya wawe nayo sabu kuvumisai ngatifambe fambe tinobatana nengu mtemo mama werenga ukaona kuti wakagarisana nemunhu anoita noise ka please suduruka usati wabvisa huku yako mambo ane nzara yewo yes sabu nachikumbira mhuri yenyu kuti ibvise magwiro inosanganisira jekas achabvisa 20 mundenje mayobe aripo mayobe hapana ndanga ndakaudziwa kuti chifu achabvisa 20 ndamashamba then chifu sabhuku moya chifu nevanhu venyu muvillage 20 yanga iri murumu kubatwa nemutemo ikokoko vanouya womiririrwa nemini saka wamiririre kutaura nyaya yacho tibve taiziva kuti zvakanaka iri kuda zvakadii mazviita ini ndakasununguka hangu kuenda iyo ndikuimira ndiri ikoko ngatigarisani kanaka pamusoro itabe pamusoro yemadhodha ndingati pane chiitiko chakaitika pamashamba vajinga simashamba I think 4-5 days ago tichifamba tisi semapurisa amambo ndokumbirawo maoko zvakanaka ndingati tichifamba sekusarudzwa patakaitwa ndichief kuti tibatsirane mune zvinoitika munyika yawo chese chinoitika tinongotaurirwa kuti panhingi paya tomhanya kuendepo kuona kuti ichokwadi here chataurwa kuti panhingi pane chakati saka zvakaitika musi unoyu ndanga ndichifambawo zvangu ndichindotendera nenyika ndokuchizonzwa kuti pamashamba payadhi pawo paoneka tsvimbo yeblack tsvimbo ine mucheka wekutsvuka newekuchena ine ndaza yegreen negrey ine kachitehwe kekusvipa kunyatsozvisa tsvimbo iyi yakareba so yanga yakadai so kureba kwayo saka tadaro vamashamba vanga vasipo ndakatora vanhu panext pacho uku kuna smart mashudhu pazasi pana Frank Hendeni uku kuna Peter Hendeni saka tikatiwo anhu wemuone chiitiko chataona panapa kuitira mangwani vakauya for sure tikaonesana vakatora mapictures vakatora sabhuku vanga vatoripo tikatoke sabhuku ndo nyaika toda kuti vamashamba vauye ne$20 vamangare nyaya yavo kuna mambo kuti mambo wendaona chikangaiso muyadhi mangu vakazouya takafonerana vachibva vazouya vakati $20 ngenyi
ndikati zvakafanana kuti momuka yemimi pamba penyu muri kumuka kubva mubedroom muona dhodhi pachini pamusiwo munoti kudini ati munoshamisika ndizvo kuti wazoitirawo apapa indakapindawamo pasina chakadai. Saka mambo anofumirwa kuti aone kutora action kuti chii chiri kumboitika pada munhu iye ane chinangwa chikuda kumuuraya. Saka takanga kutosazwisisana akazoenda futi kwa sabhuku akazofona mangwana wacho apa na sabhuku ndikati sabhuku asi wamangara mukazoenda namahara isisu zvokuti ndazwa ndehani andikutaurirwa nditaurira ndiro basa rangu inini semupurisa wamambo. Shiri kana gonzo rinondoona zvinoitika ndataurirwa ngeshiri ndivavashapa pane chinhu pane chindonga chakaita chiuroi ainga indoriwo ndongawo zvayo ati aingotiwo indonga asi ine maitiro anga akaita indonga dzakashata. Ngatindo chiitiko chakaitika chaita kuti tidaidzire sabhuku nemhuri iyi. Papresenta maancestors izvi ndikukatatangira pana sabu moto muchidimbu tiri ipapo pane chinhu chakawanikwa ichocho changa chine jira rewhite pozoti jira rered pazasi pacho pane tambo dzemajusi dzakakosiwa yegreen plus yegrey chakadzodzwe mafuta. Kuzasi kwacho kwanga kune chidehwe changa chiri ikoko chine mamvere. Nechekuzasi kwekupedzisira pane pake chakaite chimuswe changa chiri ipapo. Saka zvadaro izvozvo ndakatore vanhu vevillage yese kuti chiko uyai tionesane chinhu chiko chiri padhuze nepamba pamashamba. Saka taonesana chinhu ichocho takati ano zvatinoita ndezvekuti inini dare riri pamberi pangu kwandinoripota ndekwa Headman Shabiso. Headman Shabiso ndakawafonera vakati ano zviri apa ndezvekuti chiko batai chiko mambo. Kubate mambo kwandinoita ndezvekuti nobata chiko anana ashauyo. Saka anana shauyo ndakawafonera ndikati ano ndizvo zviripo ndapiwe directive yabve chiko kuna Headman kuti chiko zvinofanira kuti zviende chiko kwa Mutape. Saka chiko zvakanaka. Saka ndakazoti the next morning ndobva ndaenda futi ipapo kudo kuona chinhu chaichi chiwo chidehwe chaichi apasisina nechimushwe chaichi ndichiningirike chindonga icho chatochinja chiko position. Padaimka yakatorye chidehwe kana kuti pane munhu akachinja handisi kuziva. Saka original iripo pafoto nezviripo izvozvo zvinasi pandadarika zvasiyana. Ndopena pera. Alright. Ajias. Paya munda mwakaona chindonga jira rewhite nechikoshwa zvishinda. Ya, hongu zviri kutaurwa zvose zvechokwadi. Ndakati wanga uri musi wechishanu, ini ndakabva kundichienda kuna ndichienda. Saka ndiri munzira ndiri kudzoka, ndakafonera mudzimai ndikati ano vana ndauya vanditambire. Ndobva kuti okay vana vari kuuya, asi pane chinhu. Pane chindonga chaonekwa panzira apo. Chindonga chine tambo, chine jira rokutsuka nejira rokuchena, nezvitambo zvakamonera soka ndikati okay, udzai vana kuti vasaita sei, vasachibata. Dzanga dzanguva dzokumandhelu, ndakasvika paomba ndakarara. Kunze kwechiedza ndakachitora foto chindonga chiya, ndobva ndaenda kwa Mutape, ndodza Mutape uno ndozvendaona panzira pagondo panozorora vanhu paya. Saka chinhu chacho chiri apa ichi pakati ndobva vaita sei vadozvionawo paya pakatano zvakanaka ndazvizwa ndikati saka ini ikozvo ndiri kuita sei ndiriko sabhuku ndobva vatano ikozvo ndirimbosvika pasaidi ape ndiri kumbogadzisa chinhu nyaya dzemugana road necessity zvakanaka ndodzoka ndi ini chadzoka pano changosvika pamunda pana ndikudzoka nopano ndobva ndaenda pamunda paya ndichienda pamunda paya pakupetuka ndisati ndadzoka ndakufanirwa ndavabashauyo zvikazwa ano ukutora naashauyo chinhu chiri kumbatso kwachiko taita sei tachiona saka ndaikumbira kuti uite sei kana wakarikirwa usvike kupi kwadhochoma ndikati okay zvakanaka ndobva ndazobva kumunda kwaita kuti ndosvika ngepasabhuku ndikati ano ndadzoka zvikazwa ano mwati muchibva pano zvaita soka pazosvika chinhu mupurisa wakwamambo ndikati tsaramburire chinhu maererano nechinonga chiyani chiri kupi chiri kumba kwenyu zvingaziya saka zvakadarozvo taenda kuona chinhu vashauya kumba kwenyuko saka chinhu vaita sei vachiona patori nevanhu vetatinyora chinhu mazita kuti vachazonga uchizodiwa kupi kumberi katano zvakanaka ashauya vanga vatondifonera chinhu ndisvike kupi kwachichuma asi ndisvika nechinhu nditiko chidhora zvoku pamaoko
ngatoki pita asiwe kumalisa ndete kwa chuma nikatano ngwa kwa tovo wafuna futa basha zikakwa mwati dimbure bozi yongayo rebe ndoro saite ngoti chokore ndifunga zvisho zvamboto chindonga chakwanika pa nzira pedyo neumba zvezvo sara kuti zviri pachokwadi ausi kunyepa vese wataura avana kunyepa zvakanaka sezvo mwazwawo kuti kune ndonga iri yakaonekwa ndinosiyirawo muvanhu kuti anhu izwaiwo nyaya iyi munotiwo chiyo ndiyo umwe naumwe timbozwawo musoro umwe naumwe zvizve ino ndounza kuna anhu pamusoro embijana imimi manext door enyu makazisa kuti hai ndo zviripo apa ndo manext door enyu era tivana vemhuri imwe manext door enyu enharaunda makataura kuti hai pane chiitiko chataona andina ndakonde chikoti muke uvhomba so ndovana chitorofunde chiri chaenda kutamanya kwa mambo manext door amuna mke kuratidza manext door enyu kuti pamuzi wangu ndaonawo chinhu chakadai ko sabhuku maambomuzaira kuti sabhuku ndaonawo ndonga ndo kwatakamhanya kuenda kwa sabhuku ikoko ndakotora chinhu chafundi tovana mhanya kuenda kwa sabhuku sabhuku akazombounganidzawo here vanhu kuti vaongorore ngenyaya yechindonga ichi palevhel rake sabhuku vakazounganidza hungu here tikati nyaya yatova kuno kudhara ndandobva kwachochoma kudhara fumirei wacho ndo pakazoungana vanhu chikabuda kuti chindonga nechani achizozikana muridzi wacho iwo muvanhu anhu tiri inini ndaida kubvunza kuti hai baba aya chindonga ichi mune chokwadi here zvekuti mimwe hachisi chenyu zvekuzoti kana totore mamwe madanho haizobati mimwe nyaya iyi chindonga hachisiri changu inini ndaida kubvunza kuti kwahai mufemiri menyu makabvunzana here kuti chokwadi chindonga chinochi hachisi chenyu here ngekuti mangwana ikazosumuka kaenda kun'anga chinozobata mufemiri yenyu femiri yacho ndisu tiri pano isusu vemuri kuona agari panito femiri yacho iyo chingwanza mubvunzo wabvunzo basi hai apa kati ngatorebese nyaya hapana ruzivo kuti ngechani kana kuti ngechani ini zvakandatoona apa kutofamba kutobvunza ane maziso emweya ndozvakandawo kuti ndonga ngeyani ndotoone kubate chinyi muridzi wayo tisikarebesi nyaya vamwe mukati umu ngatiti tisati zvataurawa ndizvo chaivo chaivo zvetinotaura tese ndizvo ndazwa sabhuku echiti petakachiona kutanga takachitora foto asi pendazonga ndakuuya unono chachinja position zvatosiyana here nezvichanga chiri achisisina kuperera chimushwe chekuti zasi chabviswa nekachidero hapasirina kutaura kuti chine munhu uri kuchidaro papapo because inini ndakabata anhu aya andina kubata aya ndinoshamisika aya ari egaya ndakabata ese kuti mai fonino mai obey smart pasaidi furengende nemafoni namba awo ndikapuwa iwo baba ya mupenyu anotembe chianhu here kana kuti zvamwari munoite zvechiwanhu inoshandisa zvechivanhu ini imwe munoshandisa zvechiwanhu munoona chinyi vabereki kana sabhuku echinge ataura zviya anika amunganidza obvunza kuti chiro chinge chani takamboitika ndicho nyaya apo nhepo yanga iri panjira yamambo inofamba mambo apo ndiyozi kwai iwe muzukuru wamakocho endaunganidza anhu ako njira yangu yavharwa ngegona saka ndichounganidza anhu mugiraundi umo ndikati wai kune wavhara njira yamambo apo ngegona raise umwe raine nyanga yakadai handiti asi munhu wanga aripo wangani chiro checho muridzi wacho wanga aripo pe apedzepo tikati mambo ati bai kuswera kwezuva adi uchionepo ende pacho vanhu vasati kwahai tokochori chiro choka here panga pasisina munhu yanga adini atora handika munhu iyo akazouya techake chimhatso chepamambo mhatso yamambo yairi apo imwenjeya ati anhu we chinongo onini here ndonga here ngeyangu peyani vachirwa saka imwe mwanhu pakaunganidza sabhuku apa ungazobatwa
kuti ngeyako sabu kwa amubvunza indaa yako mushwabu kwa mambo mushwabu kwa sabu nekwa headman saka kurewa kuti ndandodzoka pabvunza apa ndaona kuti wandotsipa-tsipa kufamily yakabvunzana here kuti ndonga ngeyani ngakudairira here akabvunzana ndonga ngeyani hapana wakatenga ese kuya apa kutaura kuti anonga akabvunzana dai paine umwe vane chiro chika ndaiona sekuti dai zvaiizwa semuenzaniso wetakamboite petakaone jongwe rakasungirwe $10 takatore agarisana acho ese nharaunda yacho yese ari padhuze pechiro choichocho handiti ka asi petakaona hedu ichi umwe wacho wakazosvika pakuti anhu we inini kaire musashupaka henyu kunesa amwenewo ichoicha ndini ndanga ndapuwawo majana ekuti ndanga ndine makore ndeidini ndeirwara ndochozopuwawo majana ekuti ndiende kodini kosungire jongwe ndiende koisa pamaritano saka inini hendagwinya ndingatire ng'anga kana muprofita asi kudini haana kushanda iri jongwe raimano akazonga anzotawo ngenyaya yemukanwa wakuzoona ari $10 ndokuzoritakatisa saka tikandobata vagarisani padhuze pacho papapo vakutaka kuona kuti chiri ngechiri noona sekuti zvikanakirwa ngekubvunza aya kana ukatozopomera aya kuti todoti iende panzvimbo payo tingapomera aya kana kuti tinganga kunge taingoti chinonga chiri padhuze pauyo kana kuti chakati asi achane munhu ngaandobatwe manext door ake ese ari padhuze nechiitiko village racho goga village macho pane uchiri nechekutaura apachina zvakanaka pamusoro iyi ndandiri kudawo kuti anzi sabhuku mungakwanisa here kuti musi wechitatu ndinoda kuti muunganidzewo anhu enyu muvillage menyu maunganidza anhu enyu village chishamisiko kaichi makuna aitika kuti tione ndonga hatizivi pamwe nenyu sabhuku pamwe neyauyo hatizivi asi chinhu chakanaka kuda kuti anzi tione kuti ndonga ine ani village yenyu mungakwanisa kana kuungana here tichakwanisa kuunza munhu anoita inozi goka then toita goka iyoyo umwe naumwe uchanga ichidini ichitaura ega kuti zvitidini zvitifambisa zvakanaka because yechi yanetseka nenyaya yeanhu anoroya maita basa mungakwanisa nyu kudawo pabanze then ndomupa mupurisa unokwanisa kana kuti musi wechitatu ouya nemunhu wacho kudai nyi pabanze muzopompurisa muzorongedze zvigoka zvacho zitanga mwaenda zvinoziri munhu vharirai mhuka dzako dzinohukura maningi kune dzinohukura dzatarisa munhu dzinotouya cha ndakupirawo murekwa mudzengereri Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, tete.